Yeah, man. I mean, I'm not tune. I mean, a bad, Saga. I mean, the king of the jungle. I mean, I go and really go pick up two body MC na pan. Me pan. They see that in the yo Saka. They got the illegal. Even though the Kundisisa. But no, the cow Kundisisa. No, it's sister. Iniga Mangumano to the Indian Tangi sister. They see one with the cow to the down the Tigisia. Azika, even in no big. Samatinga, they would take a chip and sing and Taringa. It's what can be done. Sing this, kana tivita Mameru aningi ajida kundisaiza. Them not buy me down the street, me na wake very yada. So that's why they call me the ambassador. Because wanna be Timbo man godfather. Over Nova Kawanda, over Jadumi Chaka. Sakandi Kadinda Budira, Kuchamaika. Visivan on the butter into Anti Wakaipa. Asikando we and the Chingorova Akapela. Mire Timra Golan. It's why ininda kutonzwisisa language vakomana because ukati holani watoti mira pamboja ndanzi miswa akada kuti apa miwe aneka ava ndi commander 1 naika pachirungwa ama 2K talk show ipapo ndiri kutaura kuti mwana wese right panapa ndine vakomana vandinawo panapa vari kubva kumarimba asi toda kupinda kuti ghetto to ghetto vakomana ghetto rine nharo asi pandiri kuti kana tauya kughetto renyu indoende kughetto rangu tombopinda muclash but kwete clash asi tikubhotaura kuti naiwaka tichiziva kuti amatuke zvinoita sekunge kanetwork kakangobaka kana kuti makaconnecta alright king of jungle ndozita ravari kutaura kuti ndoranoshandisa pavanoimba handiti kamuimbi right vamwe venyu imimi makaberekwa kuma 1980s munotoziva kuti kune vaimbi wareko nemukurumbira vanoita dzimbo dzekunyora asi mamuona mukomana hapana paakanyora zviri kubva musoro make handizive kuti vanhu ava amacomputers here ama 2K tingati chi is it generation yatoita take over nekuti vazhinji vachirupa kuda kutsiura nekubvunza nekuda kusanzwisisa nekusaziva vamwe vacho takutoti tikapinda mabhazi hatisimukirwe nekuchena ndebvu kwataita asika tiri kuti chii chiri kumbotaurwa negeneration vari kuti pane inonzi generational gap pane mashandiriro aitwa ende vari kuti aiwaka ama 2K chitima hachimiswe nemaoko regatimbodzwa kuti king of jungle vane zvekutaura about ama 2K ungotipa inonzi definition yekuti chichinombonzi ama 2K ama 2K it's a new generation myself ama 2K techigadzira generation iri kuuya mazuva ano zvekuti kudhara masongs ekudhara quality ekudhara masongs taitamba kamushundura yedu kamushundura but this time ngateta kuupgrade quality chekuti ma2K hapana munhu asingaiti kufamba akarwa giya ka ndo 2K yacho sakomanda wana unoona akatorwera ka chiiziya ndo ma2K wacho anoziya futi generation ma2K is like vanhu vanofarira kunakidzwa vanhu vanofarira kuita zvakawanda wanda maiziya so ma2K it's like asika vazhinji vari kuti tikati ma2K tinenge tiri kutaura nenyaya yekuti hapana ruremekedzo hapana kuchengetedzwa kwetsika dzedu chinonzi culture muchachizive makumhoresa vakuru izvo zviri kutaura newe uri kutsenga firadenti hautaura neni uchitsenga hanzi makungobvisa riri airpod rimwe chete kana kuti iri wudhu inenge katopfekwa wakagara mukicheni kana kuti mudining room kana kumamisha ndiziva ndichasvikako ndichiona kuti amatuke urumborera masei asi vari kuti machinja culture to a point yekuti kungobvisa earphone rimwe chete womhoresa mukuru isi taiwombera nyama yeombererwa kuti tiinhonge mundiro asi mimi kungotaura kuti mabike umo mujabhuna hatiziva kuti language iyi kuchinja kwechishona chedu here chivanhu chedu chichirimo here culture yedu muchiinayo here muchiri kuteedzera here kana kuti tiri kutaura kuti isusu tikusiye muite zvamunoita kana kuti munoda kuti munge muchibatsirwa nezvo nekuti vamwe vacho vanozoti aiwa vakomana vanenge vachitsomwa handizoti munotsomwa nei aiwa hamana chi its like tongoti paculture yedu hatisi kuti tiri kuparadza culture hatisi kuti tiri kuita sei but totosimbisa culture titoiupgrade kuti zvavangofanira kuti old to new
mota anona mota pana mota Toyota pana matoyota ekudhara izvezvi patone ma GT6 apana unasikaona ne GT6 vakomana izwei vakomana ava ndopaundaura kuti hanzi aiwa ndachivhura hombe ndichivhara diki mukomana ari kuvhura inonzi dhafu saka kana chitaura nelanguage yavo already pamunoita ukama nevabereki nevanhu vakuru kwamuri chii chamunotarisira magamuchirwe enyu zita rekuti ama2K hamusi kutukwa here harisire kutuka here kana kuti ngati rine kamokari mukati rinokudzikisirai value yenyu kana kuti munotonzwa kuti no nditori mu2K zvekuti ozvimirire kuti inini I support kuti mu2K zvinorei because 2K is like 2K uri munhu ari ningoita zvinhu zvese kureva kuti kubva kune zvipfeko dressing mafambiro matauriro mwana vanhu vekudhara vaipfeka mazipurugwa akadai so machiti marivhu zvamanje manje ma2K munhu anofara majini chichi smart vaiziya nekuti pla futi hazvisi kuti ma2K kuti ari kuita violence kuti kana kuti mudhara chichi hamudarichi aiwa techida tobatsiramutoremekedza asika pari matauriro azviita handizive kuti vati nyangwe nekudressing ndakuona vakupfeka vakadzikisa kuno kumabhurugwa handizive kuti kuchinja kwekaucha kuri kuchinja west here aiwa regai ndimboenda kuna bobha ari munhu handizati west yakachinja here panyaya yema2K because takuona mafamba makarembedza dzinomborevei panyaya yedressing chii chinonzi dressing nekuti inini ndiri kutoona kuti ndauya ndakakoka asi makokera ndakaita ndatoma kopo kwamuri saka handizive kuti iwewe sabhobho chishanda ma2K pari zvamunotaura here panyaya yedressing panyaya yelanguage nenyaya yemumhanzi munozvifambisa sei I believe kuti mazuano kutorembedza it's a fashion ndokutochena ikoko ndokutochena kwacho because hapana pekuti ucharamba uchingopfeka zvekudhara zvekuchinja bit by bit ende futhi music aichanyore takungoproducer ipapo kurati matoma memory card right uri kudzwera hanzi aiwa iko kutorembedza ikoko hanzi ifashion hanzi ndo kunotonzi kuchinja ndodonzi transition kureva kuti I imagine kuona sekurongo karirembedza muoko handizive machembero achange vachiita zvichida ndendiripo kana ndisipo handizive kuti vachireva vanenge vachionzi kule vakarirembedza nelanguage yachinja kana tone nekuti pane statements kana kuti dzimwe nyaya dzamunotaura kana muchiti kudhara ikoko mune muchirevei kudhara ikoko zvinoda kupfuura kudhara saka muchatombotendere kudhara ikoko mautoda zvinyowani kurati muri vanhu vanotoda zvechimanje manje tinotenda muri kundinzwira vakomana vavari kutaura panapa vanodze ma2K ndinoshuva kuti pachirongo chakadai chinodo vasikanaka vema2K tinzwise kuti vari kumbopindirere panyaya yematauriro nemagariro nekuti dzinyaya dzinozobuda tichidzinzwa mastreets atinenge chifamba vamwe vachiti aiwaka pamunobuda language iyi munoiburitsa mushure mekunge imimi makadhakwa asi hamusi kudhakwa chete muri kudhakwa nanonzi masubstance makuexperimenta zvinhu zvimwe zvaakuita kuti zvamunoita munenge muchidhraivhwa nezvinenge zvakakubatai handizive kuti mumbobatwa nei ageti kuti kubatwa tobatwa but semunhuwo madrugs ndokuti mayouth angu madrugs hasi right maiziva madrugs hasi right don't take drugs maiziva nekuti hapana paungati uda kuachieva chinhu apa unenge uchitora madrugs uchiita sekuzidzoserwa mashure iwe move forward neleft agoite zvinhu zvako in order aiziya kudhakwa kurambidzwe kudhakwa unongorova tumasipi mablack labels urati mablack because nyaya dzimwe dziri kutaurwa hanzi kwane rinonzi dombo handisati idombo ramwari here kana kuti nderipi dombo ririnotaura nezvaro asi pane nyaya yedombo makambonzwa iri ndima 2K yacho because ndimakwaya nechichi chamunoti chigame chinombonzi dombo isati inzwisisi nekuti hatisatambozvionawo handizive maexperience yedu kana kuti mune vamunoziva kuti vari muzvinhu izvi mune here mapinduriro kana matauro amunoita kuti ma2K vane discovery kana kuti vane zvimwe zvavaona zvatisina kuonawo zvekuti dzimwe nguva pamwe tisu takatosara kumashure ndokuti panyaya dzamutaura panyaya dzedombo magetotsi siyai dombo adombo arisiraiti because magetotsi ari kutsongwa mudhara
Alright, saka hatisi kuti here isusu tiri kuti isusu muri kuti tiri ma2K asi mune generation ichanoparara mangwana. Isati chagona kuzviraramisa kusvika kwamari kusvika nekuti ndimi wati kuda kupa chimuti uye ndimagara muiture nacho. Saka muri kuti tinosvika tapera here. Ndezvipi zvimwe zvamungati mimi mukurarama ikoko makatsomwa ende mune lifestyle yenyu yamunoita yamunofarira muenvironment kana kuti vanotsomwa wacho vane environment ne lifestyle yavanoti iyi ndiyo yavanonzwa kuti it's comfortable nekuti vamwe wacho takutoona kuti vanogona kupindurana nevabereki vamwe wacho vakutonzi anorova mubereki vamwe wacho anotorobha vabereki zvivindi zvavainazvo handizivi kuti vaoneke ukazvitora kupi ndopaipa ndataura kuti kare taigona kusimuka mubhazi kuti mukuru agare munozvigona here zvokuti wapinda bhazi rakazara obva kuti simukai mugare nekuti mudzimai ane nhumbu mumusimudze kana unokuti ndekwako madingomirira rimwe bhazi riri kuya nekuti akawanda munozvifambisa sei panyaya dzakadaro? Panyaya dzakadai so tinoti uya anengati achinotuka mai akana dhakwadhakwa vanhu ava vanenge ato addicted anenge akutopinga matype yacho maizi madrugs yatisi kuti chinhu ichi chakaita sei but tongoti madrugs asi right sei madrugs kanje zvitona nako utoriwa kana cigarette ari kukurudzira kuputa asi pari kutaura pakanzi kuputa kunokukanganisa utano handizive kuti naibuba ungati chi because hanzi patype yacho ndokuti chi panyaya yacho here. Alright, it's a change of language. Amen. Hanzi yaman ndokuti amen. Yaman. Alright, kubvumirana. Alright, saka unoti wokudi panyaya ine chekuita ne atinoti ama2K pane zvakawanda in terms of dressing. Nasi unowa kutonzwa munhu achiti ndiri kunzwa kuda kushama ini handizive kuti vakomana muri kushama here kana kuti vasikana ndivo vanoshama handizive nyaya dzekushama izvozvo sama yatouya ndopaunozwa kuti ndiri kunzwa kuda kushama unoshama pamberi pavabereki tomboti waroora mukadzi akadaro ari kushama pamberi patezvara saka ndokaucha yacho here nekuti dzinonzi tsika dzedu kana ari munhu wechikadzi anofanira kunge akachivhara nyama dzake achishandisa kana zambia kana vachifuka asi mimi muri kutoti aiwa ndikuza kuda kutoshama pamberi ndikatibodzwa kuda bhomba kuti panyaya iyi unoti kudii? I believe kuti kushama it's a type of fashion. Itori fashion pacharo. Handisi kuti munhu afamba akashama zvekuti type of fashion. Fashion ine matype. Alright. Itori type of fashion. Ndama2K vacho. Ndama2K vacho pakutoshama ipapo. Kuti uzoshamisisa bani kushama. Wokushama bani vane kushamisisa. Kushama ni moderate. Moderate. Alright. Vafundisi muriko religious leaders muriko mamuslims muriko zviriko here patsika dzenyu neculture yedu kuti munhu ashame kubhaibheri iniwo ndakachitaura saprofeti wenyu kana semufundisi ndinoti aiwa Mwari akazotonouraya mhuka akatora riri deve akafukidza Adamu naEva ende ipapo akasika Adamu naEva haana kusika Adamu naSteve ndiri kuzvionera kuma2K nevamwe izvozvo zvidopa zvakutonyanya kunzwika kuti vamwe vakutoti akaisa mhete pano nepamhino obva kutonzwa kuti indatomukadzi akutororowo mumwe murume imurume pachezvenyu handizive kuti ndo fashion racho ndo type yacho handizivewo kuti zviri kwere kumangomoko kana kuti musociety rega ndidzoke kwauri zvekare tinzwe nyaya yapo. Kumangoma isu hatigamuchire zvakadai hatigamuchire kuti komana murume aise mhete apa iri mhete apa aiwa paskiriri patype ipi mudai nonga kutomeitesa pops dzitori pops pamarops bozi isusuka kuti hatingaitika kuti isusu takafanana mudhara wakutoti ndakutonakirwa neyo mudhara zviri kweri vasikanatora itwaisa kupi vaiziya zvokufanira kuti tiite zvinhu in order ungochana usiraiti maiziya iwewe Mwari wavakusika zvauri so usada kuzvichinja kuti uite so unofanira kuramba zvimwe nezvauri indotenderera mberi zvakaipa kusiyane nazvo saka thank you maiza. Ini ndinonzwa kuti generation yenyu inoita senge yasiwa kumashure munoti kudii nekuti panonzi mayouth uyai wawepo pakati pemayouth ukataura wataura inyangwe zvine musoro zonzi kana uri mutuke nyarara munonzwa sei panyaya iyoyo yekuti uri kutonzwa kuti ndatomuyouth asi kodzero dzangu nezvandinotaura mune here amunoti ndo marights edu idzi kodzero dzedu tisiyei tichiita zvatinoita seizvi titsurei pane izvi ndezvipi zvamungada gona kunotsanangurira vakateerera zvichida kune vari kwanisa kuve interested
kuti vange vachibatsira generation iyi kana kunge vachitaura nekuti ndinonzwa muchitaura kuti kumisa ma2K kumisa chitima nemaoko saka ndizive kuti tinenge tichimisa zvakadii. Amen. Chimbotiudzai muchinyatsotsana kuno chidedemura motonyatsotiudza a lifestyle yamunoda kuti murarame. Muda kurarama musingatsiurwi here? Muda kurarama muno modi yenyu here? Kototi kudii? Asi kai imi ndimi ana mai vakabereka ana ma2K. Imimi wacho muri kumboti kudii? Chakupai mukana. Asi zvaizvozvi ndine maguest andinawo manzwa King of the Jungle vachitaura, manzwa Boba achitaura, ndo ma2K acho. Asi mika vasikana kana muriko uyai pachirongwa ama2K talk show. Mwana wese muna komanda 1. Unoti kudii Boba? Pane upenyu muri kurarama sema2K. Mutori comfortable here zvakatokunakira zvakaringana? Yeah, I think ama2K titori comfortable ne lifestyle because ama2K aziroti tapanduka kana kuti tikuita zvinhu zvakashata. Ma2K to judge in terms of cover of which ukaona time uverenga mapage ebhuku you find out kuti we're still the same. To practice my principles ekudhara tikatoona vanhu we respect my elders totoita zvakatonaka but iye kuti nekudhara muzabrogo vanti ndakatsomwa ndikutopenga ofuichi tinge tichitorezina but substance form ekuzobvizo like kufungisisa finding a relief tizongofilo botikangane problems. Right, iri kuti kwa producer Boba ndima ndipfekedza dhuku rengirenyu asiwo kandafara ndikutonzi ndakachena saka ndo mucheno wacho here ndisingazive kuti nekuti munhu murume anonzi afana kupfeka dhuku asika takatopfeka madhuku pama2K saka ndo pattern racho ramuri kutaura nezvaro vari kuti ndo pattern racho vari kuzvipindurira muri kuvanzwa ndo ama2K handizive kune pfungwa dzenyu munoti kudini asi tiri kuramba tichitsetsenura tichinzwa panyaya yehunhu netsika. Alright, muchiri kupfugamawo here chimhurisa vakuru kana kusimukirawo vakuru zvichiri kuitika here izvo zvakadaro? Tikuda kuti munyatsoburitsa pachena zvaungaita kuti wasvika parengi bhazi razara watogara iwewe ndiwo waita kutanga mubhazi rina 178 then pazopindawo vamwe mbuya kune bhazi risina kuzara kumashure ungavasimukira here kana kuti unoadvisa kuti dzokerai munokwira iro kuita kuti mugarewo senguva yabati ndezvipi zvaungaita sem2K ukasangana situation yakadai? Situation yakadaro ndotongosumuka because havachinje maelda achinje chichona chida achichinje yango ndingarembedza brugo osvika apa azvichinje tongorespecta kuti maelda azivi muri kuti haticharemekedzi asi titokuonai tichikuzivai kuti ndimi vakuru vedu. Asika pamunotaurwa muchidaidzwa zita iri hazvikurwadzei here? Hazvikuratidzei kunge madzikisirwa here? Hazvikuofendei here kana unzwa kukurudzirwa? Nyaya iyi yakakurisa. Asika kune nyaya dzandanga ndichida kuti nemiwo mugone kutaura nekuti vamwe vacho takuzvionera mazuva ano chimanje manje mafamba nacho. Handizive mune nguva yemunombogarawo here nevakuru kwamuri? Munotonamatawo here? Munoenda kwachechi here? Ekutotiwo munotosvika ikoko mototeererawo vhangeri motogarawo pasi muchiteererawo kutsiurwa nevakuru moteerera kana kuti munototi musandiudzire ndandigara ndaita upenyu hwangu? Munoti kudii nai King of the Jungle? Patepeduka kuchechi unotofanira kutoenda kuchechi totoenda mdana vaiziya hapana pongati izvo zvako ungafambi usisiya Mwari. Aiwa obviously unotofanira kutobhodauka unobhupira mutembero ukumbirawo Mwari kuti Mwari parakadai so pandoda kubata zvitiri zvifambe maiziya namata ma2K anotonamata musamukoti adabate haukuzongotora hako zvekuti hakwazviita sei but pressure on ma2K anosimbisana ende futi ma2K ka kungodezwa ngwedzi mu2K unonzwa ufara ngwedzi saka kune vachiri kutoita chivanhu chedu here kana kuti chivanhu chedu as Africans vachiri kuchitedzera kuma2K variko here vachitora? Ndisingade kubata nyaya idzi nekuti ndichazodzibata pamberi nekuti chamakuti chivanhu manjuzu ndovandakuziva isu kukura kwataita tine zvatakaziva yakafanana nenyaya yekutsuka iya amunoti kubleach. Ukatarisa kumashure uko kune yainzi ambi takangoinzwa hatina kuiona. Zvichida vana mai vedu makomberedzi kana moveta vane havakazoti ponzi takakura takainzwa ponzi asi nini ponzi
ndakainzwa ndikazoiona kozoti pageneration yekuma90s vana yaiti vanishing cream vakomana nevarume chaivo vaitoishandisa. Nhasi imimi manje injection nemapiritsi ndozvaazvechimanje manje kurati generation negeneration ine tsika dzayo nezinochinja pairi maonero angu. Asi vari kuti isusu takachinja generation yedu asi hatina kuchinja to the west, but you are the generation muri risk takers. You are too experimental, you experiment things too deep. Chi makutofananidzwa nemacomputers nemagadgets kuti munokurumidza kumhanyisa kufunga kana kufunga nekukurumidza. Munoti kudii tochinja magariro edu netsika dzedu toteera zvechimanje manje zvamuri kutaura, kana kuti imimi muchagona kuti batira kuti munge muchiita zvamuri kuita asi muchitakura tsika dzedu muchienda nadzo muchizonoudzawo generation inouya. Ndizvo mudhara izvozvo zvamutoti tinotoda kutobatsirwa. Uritaura namufundisi asi kuti mudhara wakomana wacho ari kutoti mudhara oraiti iwe chatova mudhara pfurira kuperi. So toti pageneration yedu tikutora tsika dzedu negeneration yedu inyowani tichibatanidza tichiupgrade something new, because ma2K upgrade something that can kuti fans anofana kufadzwa fans with the king of the jungle abudisa ngoma hit nyowani unzi uyaita sema izi ndo ngofadzwa mafans kuti vanhu vatisupport chete. Alright. Boba pane here anokuinspire mugeneration yadarika kana kuti isiri yema2K asaona kuti chakazondipa shungu dzekuti ndinge ndichida kugadzira mabeats ndiri producer asi ndine uyu anokwanisa kwanga akakuinspire kuti unge uchiita zvinhu zvakadaro, kana toona kuti zvakachinja raramo yake kana zvinogona kuchinja raramo yako. Une here zvaunokwanisa kuti utsanangurire panyaya yakadai? Nyaya yotaura inyaya yanaka. Indakazoona kuna DJ Fantani ndo role model yangu nomuZimbabwe. Ndo vakandishowa kuti no, it's possible kuti ungave uri mughetto kwaunenge uri kuku, but unokwanisa kushifta kuita uchitosumuka using talent. Andise DJ Fantani saka uchaita dumbure nyika here kuna nezvese here anatova mudumbura muri kuzvidzikira vadivatariri panyaya iri kutaurwa panapa. Andizive une chekuti ungotsanangurire mushure memubvunzo wandabvunza, kana une zvekuti unge uchiwedzera kana kuti unge uchitsanangura tinzwisise panyaya iyi? Panyaya yekuinspire, who inspires you? Munhu akandi-inspire zvekudaro zvekudaro angari Junior Spraga, because ndaitirira mangoma ake ndichiri vane ndichitirira mangoma ake ndichinakirwa nepattern rake zvekusvika ipapo kuti pandakasangana naBhuba ndachitomutswisa mangoma wachitoti Bhuba iziya ndiri munhu anoita se munhu anoimba, kati padwe usati undipengere, kati wati mira uzikanzi katibhoyesa chi freestyle pandakaurera freestyle but shit man munhu wemahwani munhu wemahwani ndo pandakatanga kutolinga nenyaya tichigadzira mabeats tichinyora masong ende futi chandokumira kuti ndizoita mberi kuti want to feature with Junior Spraga, tichoda feature naye mukomana iyi unododoupedzera. Saka sei inimi mongoma enyu kana kuimba kwenyu kwakuita sekunge tsiva kukuti ndikutoda ningi kuti ndomukunda ndikutoda ningi? Sei maimbiro enyu mimi? Because ndaingoziva kuti kana ari Chimbeta aingoimba music yake yatengoziva kuti dendera, yatengoziva kuti izora, toziva kuti like isetamba kabhasikoro kemagitara ake ndo that was the time of dance. Saka chii chinokupai mimi kuti munge muchiita zvekunge muri kuchallengeana? Wrestling here munguimba kwamuri kuita amapitsi here competition here, chii chinokupai kuti munzwe kuda kuchallengeana kana dziri nyaya dzekuimba? Mune muchiimbira ani? tichiimbira mafans vaize kuti mafans anakiwa futi panyaya dzekuimba idzi. Chimwe chedu chandoona kuti haisi nyaya of competition, haisi nyaya of kungorakidzana kuti talenta riripo kuti mufana anogona zvamofana kuti kana karwa freestyle hapana mamungarwadziwe mukoma kuti pana vemahadi pana anopedza but kumwe kwacho
wati vanozobairirwa ore andisodonya kuwandira uku neundirozo kudzoka boba panouya achiimba imi muchigadzira mabitsi nemiwo mune here amunoita sevanhu vari kugadzira mabitsi kuti mune amunoita here anonzi maclash kana kuti amune here zvamunoita kuti challenge ana because atoti madj kana maproducer makawanda hatina levels tina nani mazita akawanda why muri kuita senge competition muchichallenge ana chii what really inspires you kuti no ndofana kuchallenge uyu kuti ndiromukunda here kana anondikunda here ko kungoita zvaunoita usina kunge wabata upenyu humwe munhu pabasa rako chinokuita sei kuti muite zochi hamusi kutsvaga attention here kana unotsvaga kuzikanwa nenzira idzodzo I believe kuti wega munhu zori wega une talent apana kuonenda pasina motivation pakumamwa saka the moment senge tichiclasha baibili tichi uyu aimba uyu aimba zvinopa kamwe kadhatu mukati memwe munhu kuti afile kuti aiwa ndokompita naye but haizi competition exactly kamwe kamotivation because you find out kuti izvo zvakufana kwatobva vazhinji vatoni pfungwa dzekutoda kutoimbo kutonyoro masongs chii simply because nongoonwa vamwe vachitokura kura kuti tichine vamwe vanhu vachitonyora zvisiri zvemafreestyle aiwa vandozodzokera kumbo tutangotonyora kuti ro mwana onyora asi ke mukazoenda pastage havazokangana here because mati freestyle tozokupa stage hauzokangana here malines aunenge wafamba nawo aiwa ukangana kureva kuti mutori macomputers mutogadzira mamwe futeanobva makutoita macorrections ipapo alright aiwa vadodareka inini ndoda kuti ndifambe ndichitinakirwa nevibe riri panapa ndoda kumbo kuchallenge handiti wati unoda zvekuchallenge ndoda kuti umbondimba indonzi commander 1 saka ndoda kuti ungoita freestyle handisi kukuisira rhythm handisi kumboda kuti kuridzire chii but ndoda kuti ndingonzwa zvakutaura kuti wati iwe unoti wakatogara so wakutorota kana wakutofunga kana kuti watone malines kana kuti watone kambo kana nakidza mafanzi kana nakidza vanhu because ndanzwa vamukuti vanhu vakutoti mafanzi ndofunga vanhu vanochinja mazita kana ane mara anonzi mene kana asina anonzi tsuru asi kana achikutsigira anonzi mafanzi ndofunga ndozvazviri hatizive imi ndimurikudzwa asi ndingatinzwe kuti anokwanisa here challenge ndamuita because ndamuisa mukona so ndikatanga I'm in the king of the jungle. Da rubu saka nina commander 1 vakapfeka suti yeblue nepantani torova mangoma tichisimdzira tanzi nekuti vabva vapfeka futi connect chain iwe kari 9 temira ayo mirei hanzi hazvidei kuti unoenda kuti ndakarota because ndinoziva kuti vanhu vanoti ndarota kuimba saka izvi munorota here kana kuti chii chinoitika kuti muzokwanisa kunge munoita munotombonorota munorara morota zvouya kana mofemerwa ini kurota ndizoroti inini zviri mandiri it's a place chipo chakauya chakakunanga achida kuya nen'anga right ipapo ndopandada kuti ndibate panyaya yekuti munobatanidza mawedzi akafanana sei maimbiro enyu ukatanga kambo uchiti nga kanofanira kupera kachiti nga achina kuya nen'anga aiwa una kunditanga ndiri kubva kukambuzuma aiwa kwete kumvuma kamera yandizuma why are you saying kuti nanambuya vedu nevazukuru vedu nevamwe vechikura vanofanira kunge vachigona kunge vachifarira misambo iyi toti watomusambo wamakazvigadzirira handidika saka imimi kureva kuti zvemuseve zvamuchateerera makutongoteerera rinonzi dhanzo kurati dhanzo watomusambo wenyu wamuri kuti ndiwo dhanzo wati wamusambo wedu watotomhaya nawo mushini izvezvi zvavamatuke wachuka saka magitari amutombodo hautomborekodha zvine magitari mukati inyaya yekutotongoakiritaa mabhitsi mutoita zvematuke watotorekodha zvese but zvese manje zviri mukombiyuta hachabati gitari oswera chideso taungobaya mukombiyuta tine zvese mukombiyuta mukombiyuta mene gitari ine madrums ine hosho chii piano zvese vakomana kuda kuti generation inoda vakasimba nekuti naizvozvo vari kuti vakomana hatidzoreke hatimisike asi vari kuti ai vakapanyaya munotitaurirai kuti zvatinoita zviri kutungamirirwa nekuda kwekuti pane zvatadya kana zvatinodya nekunwa vari kuramba nyaya dzakadaro vari kuti aiwoka chimbonyatsouyaiwoka muchiteerera zvatinoita nekuti tiri creative tinogona kugadzira zvinhu pasina zvinhu ndo matauriro avari kuzviita handizive kuti muchati kudii nazvo rekufuga nekuwarira takupai
asika pachirongwa chino kazhinji zhinji ndinenge ndichida kuti kana uri mutungamiriri mucommunity kana kuti uine zvaunoda kuti ucontribute pachirongwa ama 2K talk show mwana wese tipa Beat TV ndoda kuti unge uchizotaura nesu tichange tichitaura saka pauri kuteerera uchifollowa wakasununguka kuti upe pfungwa dzako kunge uri pachirongwa chino kunyangwe nhasi unoenda tora vari kubva mumarimba chete ndangachitarisira kuti ndinge ndinawo zvekare muchirongwa chinouya ndiri kuda kuti ndivaunzire rimwe ghetto rinenge riripo it's a surprise ghetto nekuti vanditi ghetto rine nharo saka ndoda kuona nharo dzaro ndisingatore vanhu vemunharaunda imwe chete saka yandiri kuita inonzi community engagement tichange tichizoita futi yatinoti constituents engagement kusvikira tasvika ku national engagement but nyaya yati kutaura ndezvai it's a worldwide engagement saka we are for the world not for the local hatisi mukomboni kana village ndizvere tinotenda pane here zvaunoda kuti ungotaura zvaunoda kuti zingozikana kunze uko maringe nedonzo rezvatiri kutaura zvine chekuita neanonzi ama 2K kuti support kune mafans and support ama 2K kuti afambe mberi mwatsigira kuti aende mberi tarenda support tarenda and big mafans akuti awande big up you to mafans man thank you alright mubvunzo mwe chete unogona kuya kwa zvamuri kuti zvokuda kuti taure dziri pfungwa dzako kuti dai kunzi wasangana nema 2K akaungana izvozvo saizvozvo uri kutaura kwaari chicha ungada kuti utaure vazive vanzwe kwete ivo chete asi uchitaura kuvabereki vedu kuitira kuti tichiziva kuti pane muganhu uripo respect yatinovapa nekugarisana kwatakaita nawo vatigamuchire vachiziva kuti aiwa ichokwadi mwana wangu ari safe ama 2K thing of faro tongo support ukuzi chitori chinhu chakutoitika tikati it's a movement ama 2K achatomise ma 2K chatomisa amtoenda kutongo support kana pasongorona supporting I don't know what is zero support ndoega option apane imwe option option tongo support alright apana kana option hanzi kana tikati mamiswa motomira tikati zvaendwa motozata kwakutoenda hanzi language yedu haisi yekuda kunonoka nekuitsanangura asi iri direct kunyaya yatiri kutaura nezvepo ipapo nyangwe ndichitaura izvozvi toda kuti vange pane ava tauya navo vari mumusic industry asi munogona kunge muri mucultural industry mune anything that you can do you can still follow this program and come and participate kuti vanhu vazive zvamuri kuita muri munzvimbo dzamuri kuita ungange uri kubhinga uri kukaroi kupi tinogona kusvika ikoko tichitaura nyaya yezvema 2K kuti hakuna kusina mu 2K asi mubvunzo wangu unoramba uri umwe chete kuti ma 2K akamboberekwa nani nekuti naizvozvo ndiri kuona nemi nesu vabereki we influence and we are participating but pekupedzisira tozokondema kuti ama 2K vari kuita izvi neizvi ndiri kurangarira mumwe mai chaiwo vachinyararidza mwana nesupa kana kuti neskad handizive kuti chii chawaedza kuudza mwana saka pamunozoti ngavasiye zvinodhaka hatisiri sere tokavaintroducer muchatipindura kana murimi kana musirimi tichange tichizonzwa netichadaidza mamwe matano kana kuti vamwe vanhu vanoziva maringe vachitipa masolutions panyaya yegeneration yatinayo chinangwa chechirongwa ndechekuti tisarasikirwa neupenyu hwema 2K tisarasikirwa negeneration yatinayo asi kuti iende ine gwara ichiramba ichiremekedza tsika dzedu kuti rambe dzichipfuura mberi kuda kuti kana chimuti chichipiwa parelay chinofanira kugama neruoko chikadonha unochidzokera kuda kuti hapana kwauchaenda ndo zvataita panguva yekumhanya handiti ndizvo ndinotenda saka asi pane nyaya yandoda kuti taura nezvayo ine udzamu ndoda kuti unyatsondinzwisisa pane nyaya ine chekuita nezvinhu zvakaita se because the moment yatotaura zvekudhakwa ama 2K vanonzi havadi kuti vabvunzwe kunzi vari kudhakwa patinotaura nyaya yemapfekero handisingazive pamwe vabereki ndo vari kutotenga asi kana tabuda kunze wozotiti hazvina kuvafita asi pari pakudhakwa kuda kuti tiri kutora tega zviri kubva kushamwari dzedu here dzatiri kugara nadzo munharaunda kana kuti tikuti kana tichida kuti music inyatsobuda zvakanaka tichinzwika kana kuti tichiwana atiri kuti mafans zvinoda kunge wakadhakwa kwamuri kuti kutsomwa kana kuti kubatwa handizive kuti ipapo mungakwanisa kunyatsopatsanangura because ndipo patiri kuti aiwa
zvinodhaka zvawandisa kuve chidiki vari kuparara nekuti vazhinji vacho newe unobvumirana neni kuti zvochi vari kuita sei vari kuparara nazvo asi nemi mauya muchiratidza kuti ayo isusu tinoteerera inonzi sober sense saka pakuteera sober sense yamuri kutaura ndezvipi zvangoda kuti ukurudzire vamwe veama2k wariri kuti vateere asi vachiziva kuti tore ma2k tiri generation isingamisike asi isingamisike mune zvakanaka saka ndezvipi rimwe rutivi raunogona kutaura kuti haa zvakanaka izvi tinozvida mune icho neicho asiwo imimi mune pamunotikanganisira sevabereki vedu tofanira kuti tiende izvozvi imimi sevabereki vedu munotikanganisira apo neapo hatitoda kuti mupa vanze pataure pano munokanganisirwa nevabereki zvichida mataurirwe nemi matsurirwo nemi kana zvimwe zvacho musapa vanze sekuti tinoda kuti tinyatsoziva kuti ndepapi pamuri kuti generation iyo iri kumberi kwenyu inogona kunge iri kukutsikirirai kana iri kukanganisira kuti iri kuita kuti musanzweke ndezvipi zvokungada kutaura pamusoro pazvo pari kuita kuti havatisanzvika panjoti vabereki hey ngoti kana ukaita something vabereki vanenge kungonge ma2k because zita rangozi ma2k anodhakwa but it's not about kudhakwa no and it's about support mubereki kana ukagara naye ukanyatsomudza kuti inini mama nhasi ndakubudza kuti ndakuita sini zveupenyu wangu anyatsomutsanangurira zvichiita munesvika aunderstand wanyatsomushowa kuti zvechokwadi nini ndazvipira pakadai so but kana ukazongomudza kuti ungoita kuti hanoyo vachazongozviona zvaita aiwa ndosaka chingoti matuke anenge atizodhakwa kune usiri kudhakwa but leko kuti munhu afunge kuti aiwa pakadai so ndofanira kuita zvakadai so in order maizi totenda ndiyo nyaya imwe chete nguma ndiyo kuti patiri kutaura nezvema2k tikadzokera mumakomiti matogara munharaunda tine vakuru variko maelders ariko mune matritirwe here kana mabatirwa munoti hatibatwe mushe isusu mumabhazi mumakomboni kana muzvitima kana mundege zvekuti iwo ngoti uri mu2k zvichida pamwe mumba chaimo mukura mafamily ndezvipi zvimwe zvongati isusu tine zvatinototadzirwawo zvinozoita kuti tireacte nenzira iyi ipapo ndaida kuti patsanurika nekuti zvinhu zvatiri kuona zvatisingade kuvika asi zvatoda kuti tigone kunge tichibatsirana tiri pamwe chete. I believe ati mazono achichatonzwisiswe vabereki vacho havafakanzwisa ma2k because haizi nguva yavo inguva yedu izvozvo saka pane pamwe pekuti izvoni izvo ndingati chiko hatitonzwisiswe inguva yedu we tend to see kuti takutongojajwa ama2k yakapiwa picture yekuti zvonzo maybe vanhu vakaipa vanhu vanodhakwa vanhu vane rafu ufuchi yango umbrella thing tangobatanidzwa ufuchi mama2k mukati momoka mutonangaripo mune vanhu vatone hunhu vanhu vanotoita zvakatonaka vakuveriterere nyeri panapa hanzi kana ndikakuti ndararama upenyu munondirarame unokusiri hwangu ndiri kuti makararama wenyu but yanguwo yedu chimbotipai nguva timbouraramawo yakanaka zvikuru saka kuda kuti mudamopiwa mukana mumboratidza hamuzoendese here kumawere generation ichazoteera mumashure menyu mazoilida mune zvinhu zvisirizvo kuda kuti muri kuti ingo embraceai chitosapotai zviripo ndo zvatovepo hazvisina machinjiro ndizvo here ndizvo izvozvo zviripo izvozvo ndo zvakutofanira kutoita zvakutofanira kutofunctiona zvakutofanira kutoita zvichifamba because pane nyaya yamamuchibvunza kuti mwana kurembedza bhurugwa aiwa rembedza bhurugwa iskill because vabereki vacho ndokutotingira mabhaiki acho nemasimon kufamba uchioneka kuti urembera but obvious kana uchipinda mugedhi utokwidza uyu but kana uchibuda mugedhi autoramalife madrip uchaenda mugedhi saka burakomana wemadrip ndokudripa kwakakona but kana wapamba manje hazvizodika nekuti mudhara vaone shoti rakati kudai so onzika kotsano komukuite kuti ndopane west here kura kuti munovavigira nekuti vamwe vedu vanobva vati aiwa kaculture yatakuita kura kuti kwachinja chinonzi culture kura kuti makuchinja culture yedu here nekuti kuna vanotsvagurudzo nevanotaura vanoti aiwa ava vanhu vakatanga nyaya yekudripa
vasungwa vekuamerica kudripa vanenge vachiratidza pavanorohwa shamhu dzavo dzemurango wavo vanenge wapiwa. Saka ndizive kuti shamhu dzamune muchirohwa ndedzipi. Alright, ndimo muri kusidzwa asi ndakungotiwo rapinda munzewe harivhikwe ratowaridza bonde kana rawaridza rukukwe. Hanzi kurembedza kwamuri kuita itori fashion asi kana tasvika pane vakuru tinozokwiridzira. Ndo matauro vari kuzviita. Handizive kuti murodhi mavari kufamba here muvakuru. Nekuti chandaiziva ndechekuti mukuru haasi wekumba kwako chete, nyangwe ari munzira. As long ari mukuru kwauri, mubereki kwauri. Ndo makurire atakakura tichiziva kuti kunyangwe baba panekezeto vakakuranga vanenge vatorangira baba vako vakubereka, nekuti munhu wese anenge atorobereka. Asi zviri kuratidza kuti negeneration yatinayo zvinhu zvatosiyana. Handizive Boba, pane mazwi andaida kuti mutaure mukupedzisira nekuti ndakuda kuti ndipendere chirongwa ichi mukutaura kwatiri kuita. Ndakati chizoda kumirira kuti tinge tinewo vasikana vanenge varipo vachitaurawo dii rechi revasikana. Apa ngotaura muri vakomana ka muchizvisimbisa zvichidawo kana mazoti ngemuinawo muchachinja mastatements ezvamataura makuti takutoda izvi zvichida zvichangona kuti batsira asi chatiri kuda ndechekuti titungamirire bofu ritungamirire rimwe bofu kana tiende kumangondo nezvinhu zvatisingazivi. Andizive pane nyaya yekudripa, pane nyaya yevabereki, pane nyaya ine zvekuita zvese. Muchidimu uchitaura uchitiudza tinzwisise about matuke kuti tokubata iwe sei. Matuke thing tinofanira kutongonzwisiswa. Ufuichika napasi tongo rinokunzwisiswa ka. Tongo endo kune mamwe amatuke because ndoiga notinzwisisa. Saka tatora like chigroup. Yeah. Titori like chigroup chekutoti by default kana tikasatongonzwisisa ka chatoterera. Takuto separate tenda kune mamwe amatuke. Tofamba tiri chinhu wayo. Muri kuvadzwa zvavari kutaura, vari kuti aiwa kanyaya yematuke vari kuisimbisa, vari kuti tato generation asi yakasiiwa isina kumbobvira yateererwa. Asi tiri panapa pa TV ino tati isusu timbopa mukana wese anonzi ama2K kana une 16 years kusvika pa 25 une kodzero yekunge uchitibata uchinge uchiuyawo pachirongwa chinochi uchitaura pfungwa dzako. Timbowana mukana wekuti ama2K wambowana nguva yekuti wambotaura nezvavo, nekuti vazhinji vanotaura nezvema2K vasipo, hakuna anogerwa asipo. Saka vari kuti aiwa katigerei tiripo, ndisaka vauya maona vakatikomba. Asi ndotarisira kuti patinenge tiripo pachirongwa chatiri kuteera tinge tinewo vasikana vachitaura divi revanasikana kuti vari kumbosangana nezvipi. Kune zvimwe zviitiko zvinosiririsa zvandinoda kuti ndisati ndavhara chirongwa munge muchigona kutipawo mhinduro kana mune maziviro amunoita zviri kuitika kwamunoti kuvhura hombe kana kuvhura dhafu. Handizive kuti isignal here yamunenge muchipanana ilanguage ipi, nekuti yamunozovhura hombe yacho tinozoona makupinda mumhosva makupara dzimwe mhosva dzatinozoona kuti undonzwa kuti munhu wezera iroro mudiki akazopedzisira pamwe atove kujeri kana kuti zvimwe zvacho zvationzera rufu nekuda kwemaexperience atiri kuita. Saka tiri kuti ngatinge tiine uchenjeri hwekunge tichibatsirana pachezvedu. Vafundisi muriko, vatungamiriri venzvimbo muriko vana muzvinafundo muriko vemutemo, tinoda kuti tinge tichibatsirana nekuti mutemo chaiwo munoziva here uri munokwanisa kuutedzera here? Mutemo toziya ende futi tokwanisa kutedzera, but zvichingoita kuti pasituation yacho manje zvetype iyoyo manje hazingati tongoti fanire kuti inini ndaita chakati, munhu ouya futi oita chakati, aiwa totochinja step, hatisi kudzokera kumashure, kufamba mumberi. Going ahead, tikufamba mumberi, hatisi kudzokera kumashure. Hamusi kutoda kunge muchidzorerwa kumashure? Hatisi kutoda kuti tidzorerwa kumashure, because kudzorerwa kumashure hapana chaunenge uchiita, hapana chaunenge uchidzokera to zero, back to zero. Alright, pakuimba kwamuri kuita uko muri kuwana raramo here mazviri? Are you making a living? Tingati here zvinowanisa raramo here kana kuti muri kunzi mashaya zvekuita? Nekuti mwari kuti anzi mashaya zvekuita, saka munozoti magara pachibridge makorewa makuti makuimba. Muri kuwana rarama nazvo here? Tingati are you making a difference to our world? Yeah, of course, tukutowana raramo nazvo, because
pane pachitodiwa futi support aungoendeka pasi pebridge ka wakutotanga kutoputa madrugs wakutotanga kutomedistrate akokutoti ndakutoimba nekuti wakadhakwa aiwa zvingodanzo kuimba tinongoti unongo chinhu chinongoti chipo zvinhu zvinenge zviri mauri saka wakuda motivation kureva kuti paya paunozoona vaenda madrugs tingangovapa here benefit of doubt yekuti mumwe ama frustrations ekuti ashaye support yaanoda ozoona kuti arega ndingoti nini ndashayawo pamwe ndotopererwa patikaona ikavakomana pane kwamunoti kuhasela kana kuti kungwavha unoona mwana wema2k ma15 16 years achitori pachikoro ane i14 inodhura kudarika yababa wake ndikurangarira vachitoti anzi mwana komana akanditi baba ndakangwavha andizive kuti kwamuri kuti kungwavha kuita sei nekuti panguva yatakura isu waiti ukauya nechidhori zvidhori zvaigadzirwa nguva isu chaibva ruoko wobva watorera umwe mwana opanexit woenda nekaruoko kaupamba wainokadzorera pakati peusiku uchirohwa stereki usika wataura pabva karuoko ikako asi mazuva ano takuona sekunge muna uda kutogamuchira kuti nyange ukauya neiphone 14 uri 17 nyowani mauda kugamuchirwa nyange usina kwauri kushanda kwamuri kuti kungwavha uku nenge mangwavha kupi hamusi kubira vanhu here kubira vanhu tisubira vanhu kuhasela madeals weda madeals ndizatizi ma2k vanhu vanofunga zvefastvakavhurika vakakwara pataundi asi vangobhaizikana maiziva ungoti funga dhiri rako izvezvi vanofanira kuti I need a cell phone hana cell phone so dhiri ratoita kutofanira kutotsvaga dhiri rotobuda kuti utoita cell phone ira muti dhiri hachisi chirungu here hamusi kuti wotoba here because romanzwisisa kuti korikazodhirika because madhiri anodhirika saka rira muti deal chii hamusi kuti machinja here kuti ndoba but maisa kuchirungu kuti zvigamuchiriti madeals amuna muchinyatsoita chaiwo madhiri acho ndeapi mabhizinesi amuri kuita ndeapi mune here mamwe mabhizinesi amunoita kudarika zvisiri zvekumuimba chete kana zvimwe mune here mamwe madeals amuri kutaura chiaburitsai timanzwe kuti muri kumboitei muri mugeto kana muri location zvingatipa mari tiri mageto sofa tine pastudio pedu patoti pastudio pedu tinochirekodha mangoma nekugera vanhu kuti tinyatsowana mafani nofanza nyatsonakirwa mukona akakati kana togerwa pavava tondiproducer vatotiti overwise apa vatototi nemafanzi acho toti king of the jungle nasiri mupedzi kwakunoita kupainterview havatoda kutoziya zvisi saka hanzi toita tinohasela saka kureva kuti iwe boba une zvaunoita besides kuti unorekodha unewo mahaso zvaunoita kutaura kuti une mangwavhira unoita unenge uchiitei apa ndinenge ndichitongoitawo zvinhu zvakawanda panguva hwani kuti mari yacho yakati wandei handitsarisiri kuti ndikuita nezvei ndotarisa kuti mari iupi inoita mari hanzi unorova mashape unogera uri mugei mugeri wadigera sei kurati ma2k kune marasa ema2k vari kune vageri ndinotanda kuti kune vafundisi vema2k kunewo vechivanhu vema2k tinenge chizobata dzimwe nyaya ndinotarisira kuti tinge nditaura nevamwe vari kutaura zvenyaya dzechivanhu vamwe vari kuti chivanhu chakachinja tane anonzi manjuzu ndingada zvikuru kuti pachirongwa chinochi ama2k mutibate kunyanya ime vama2k munge muchiya muchitaura pane chine zvine chekuita nechivanhu kana chingava chimuslim zvingada kuita neamuri kuti aya manjuzu asi vandiri kuda kunge vachitaura nyaya iyi kuti nzwise zvakanaka anenge ari ma2k chete kureva kuti pandiri kupendera chirongwa chinochi ndine nhamba dzandichakupai dzamuchange muchishandisa kuti tinge tichibatirana pachirongwa ichi tinogona kunge tine vamwe vanoda kusapota kana kusponsa kana zvatiri kuita zvine maservices aripo kuti zviendere mberi tisingaitire pano chete tinoda kufamba nzvimbo dzakasiyana siyana kumasvingo toda kuya ikoko kugokwe tinoda kuya ikoko kukariba toda kuya ikoko toda kufamba asi kune mwana anogona kuti kukariba ndokudai patransport ndokupai muye muchitaura nevagari vemuno ari ma2k vachitaura pfungwa dzavo kuti ruzhinji rwenyika kwete muZimbabwe chete but the whole world inge ichiona chiziva kuti chinombonzi ma2k is still a generation saka kuti tinozvimiririra ndiri kuti vari kundinzwa vanoda kusapota this program muchange muchiwana nhamba dzamunenge muchizotaura kunge muchinge muchiinvolvwa muprogram yakaita seiyoyi saka ndinoda kuti upe mashoko ekupedzesera ndisati ndapa nhamba upe mashoko ekupedzesera asi ndichatanga naBoba since ndambotanga nemuimbi handizive kuti wangaida kumbotisira here kuti timbonzwa zvimwe
maminitsi mashoma maminitsi mashoma tovavharisira musangano handitika but pawaimba pananzwa chitoimba bhopa munoimba vanhu futi ina handinamboimbwa tinotenda bhopa unoti kudi mashoko ekupedzisira ungati mararamiro nedzimwe dzaungataura even inga ine advice kana zvaungada kuti ukurudzire vezera rako zvakakosha kuti utaure also kuti nyatsoziva kuti uri ma2k chaizvo because muri kukura ka vanhu vanogona kuti ndimba yandauya nayo ndokumatheta matauriro ake neniki unotaura makore ako ndini ndoni 2k chai asi nenyaya dzakadai ndoda kuti ndingo uchipendera pachirongwa chino chinonzi ama2k talk show mwana wese. Zita nditwa Buba, 24 years. Yeah, so panyema 2k, indira ma 2k. Ndi totozida kuti ndira ma 2k. Apana zvinhu zvandingade kutova ama 2k because ndo zvega zvinhu ndotoda izvo. You have no choice. Yeah, but iri nyaya ma issues like this ma drugs, pfeka kana zvakaipa zvezve. I believe kuti tofanira kusiya zvakaipa because hatingai try kuita zvakaipa toda kuenda kumberi. Hapana kumberi unoenda kuita zvakaipa. And so it's better kutongosiya zvinhu zvakaipa totongoita zvatoita zvama2k zvacho zvisina kuchema mukati kana kuchemedza kura unofanira kuva vision une focus une uchitobuilda life yako uchidevelop pauri pandiri muma2k imomo uchigeza futi kugeza kunodiwa uchigeza futi because paunozongoona usina kugeza ma2k ageze unoda kushatisa brand kune vari kuishatisa nekuti vane unhu hwavo husiri hwenyu handii ndio zvamuri kutaura muri kutaura mega ndinotenda muchidimu pandataura ndatanga nabhomba une here muchidimu unoda kuti utaure uchivhara kuti vanhu vanzwisise kuti chakazokupa nekuinspire kuti uti ndinoda kuimba sem2k utaurawo makore ako kuti ndonyazoti uri mu2k chai but nezera rako chakupa kuti uzoti ndoda zvikutoimba chichanjamboitikawo but nekukurudzira vamwe ari kunze kumwe munhu anogona kunge ariko asina confidence kana achifunga kuti inini pamwe ndakapera but kupera hakusi kupererwa tikuti kutaura chitaura pakuti so guys indetwa King of the Jungle zita rekuzvarwa kuda kwashe Mariki ende ndine 19 years old ndinoshuvira kuti yo mafanzi mutsapotewo mutitoti branch redu ritese ringokura rienderere mberi for mama2k plus futi chanda kukuudzai boys don't let go of talenda rako usadzikisire talenda rako kwidza talenda rako mberi famba nemberi ende sakanga ndomunamata futi chete sandi unofanira kuenda. Thank you. Zvinenge zvinechokuita kuti ama2k vese vanenge vanoda zvekuimba handizivi kana ndine vamwe vasingaimbe vane mamwe mabhinda uko kana kuti mamabasa vanoita asiri kuimba chete munenge muchizowanika pachirongwa chino chama2k talk show mwana wese tiri panapa ipapo ndo patinenge tichitaura nyaya dzine umwe udzamu hwezvamuri kuita kwamuri ikoko asi tikuti pakutaura kwatiri kuita tikudzidzisana tiri kubatsirana uye tiri kuvaka nyika yedu tiri kuvaka dzinza redu tichivaka pasi rese haisi nyaya yemunhu mumwe chete saka ndasimuka ndikati ayo rega ndisimukire nyaya dzema2k vamwe vabvati ko muprofita mapfekero bo here ndodati bo nekuti ma2k vari kusapota vandipa makore hanzi ndane 22 years ndikanzwa muchinditi ndakura ndinenge ndichoyeko kwamuri zita ndikomanda 1 ndinotenda ndoda kuti mukomana angotipedzera nekuti vharira paanenge achitaura ridhimu rake tichiribva tangovhara chirongwa asi ndiri kuti kune vanoda kutibata kana kutaura neni kuti ngoyo chiyo pachirongwa chino uchigara uri guest edu uri munhu anoremekedzwa pachirongwa chino ndibatei panhamba dzinoti +263 779 800075 ndinodzokorodza zvekare +263 779 800075 ndo nhamba dzandiri kukupai pari zvinozvi ndiri kuti ama2k talk show mwana wese kana kuna unoda kuadvertiser paprogramu yedu makakurudzirwa nekukomborerwa kunge muri pachirongwa chinochi kuti muzikane zvamunoita muri kwamuri ikoko tibate ipapo tinge tichikupaiwo mabasa pachirongwa chinochi ndatenda regai tinzwe matauriro kana kuti mayimbiro ari kuita King of the Jungle in the house mwana wese kati kuti pom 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 mwana wese ipapo Eminabad the King of the Jungle. Does it mean that? Big up to Bob.
Remini na bensaka Digadi Tinopika kumanda Wani inzwa mafanzi Temita bachandi inzwa Inika inindo itaka mission Inzwa inotambida futi muoma ita Saka Deotika ninopeka kapleki Aita tepi Aita sleepy Ditore piki Pafiti you still Yunanganisa Iwe anodaka kutora Tagandigadi ndadibika maraba Kugeto rangu Obika bliruidiwe Kugeto rangu Barkuza budi ndasimbiza vangu Geto rangu Panizimizira manguma Iwe ndati Nangoti abandrukuchika babrekamo Daku yenda kurika kupeji yangu Simbudza mangoma ndichiimbira varungu Inzwa Remeka masound like Saka ndikati yelo mama sita Andidisere vita Usandikwadze usandimisa Iwe usandityisa Mangoma ndodadzisa Sitaka ndikuda Uchazonditsvakisa Saka mwana wese ndakaindibanda kupai slogan yedu ndikati ama 2K ngomati mwana wese ndinotenda ama 2K mwana wese ndinotenda yavani. God bless you. Mwitwe zvakanaka. Commander 1 by 1.